Masteps akatidha to the coup in 2017 ndozvakuitika zvakare panguva inoi. Zanda-Pf mashoko anoshamisa. Vanhu vanyatsokuona kuti panguva inoi anytime wangorauza ngoti chabvunduka kana chatoputika somewhere ndope vanhu kuti wasubscribe walike out on the bell icon in the battle kana vanhu patikuona kuti mune maveterans mune maarmy members nemaloyalist emutungamiri wenyika yezimbabwe pana patopinda munewsday vanoda kunyora vachiti observers say the current political climate in the country is a replica of the tense political period leading up to the November 2017 coup that ousted long-term leader Robert Mugabe. With growing factionalism within the ruling party ZANU-PF, economic instability, and increasing public discontent, experts warn that the country may be on a brink of another political crisis. The 2017 coup, which saw the military intervene to remove Mugabe after his 37-year stronghold on the country, was precipitated by internal party struggles and a deteriorating economic environment. Similar signs are emerging under President Emmerson Mnangagwa's administration, which is struggling to deliver on promises to curb corruption, institute economic reforms, and democratic governance. Observers said tensions are deepening within ZANU-PF party. Tomasvika mudanyoko pana vakomana the newsday vachiti aiwa panguva inoi nyika yezimbabwe yoiretracer tiona kuti maevents which led to the 2017 coup panguva inoi angoitika zvekare. Tiona kuti the long term leader RG Mugabe panguva inoi zvakungoitikawo pamwe chete pane mutungamiri wenyika yeMarcus Mnangagwa. Tiudza mafukiro emu tiri pamusoro pechitiko ichi nakomene section yedu. Don't subscribe or like, don't turn on the bell icon.